Intonzi Pariso Mafuleni kana kuti mai haiti tinogara kudzoresa kubudiro 5 kukebs taibva kuHonde Valley kunhamo kwakasheka mbuya vangu tiri semhuri tiri muchikosa cheManicaland. Saka taamunzira tatusvika parusapi driver mauti zvakaitawo setakangona kuti aitioni negonyeti. Saka apa ndizoti vamwe wangu wapenyu here kumwe kuchipatara tiri vatatu, inini nemunin'ina wangu nemuroora wangu, mukosta mamu neinini nanzvadzi yangu andotedzana naye ndiBishop Mafuleni naGogo Mafuleni mai vangu naLena Mafuleni munin'ina wangu naPatricia Mafuleni mukadzi wanzvadzi yangu naMartha Mafuleni mukadzi wanzvadzi yangu netuma nebhasi unoitwa mai Mwela namai Shamiso chose nemeorekanganwa manebhasi vanga vatiperekedzawo kunhamo tese tanga tirimo. Angashayika panhamo ndiani wamamabva unoratidza? Ndimbuya hanzvadzi yamai vangu, mukadzi wacho ndiye akashaya. Ndakatyoka gumbo nemusoro nechironda chiri pagumbo. Mun'ina wangu akatyoka makumbo ese, muroora wangu akatyoka makumbo ese neruoko aisiyo. Vamwe vachikuzoti wapenyu hwekurandi wakafa. Driver angasina manyisi bhazi raifamba zvakanaka here? Aifamba zvakanaka sezoti mabhireki anga arusa here kana kuti chii chaitika kwaari. Takatobuda kumapiripiri kwaHonde Valley kunokuziva kuti yakashata. Saka tatotova parusapi kuti takutosvika patikazongona motikari yakusivha takuzongona taapasa takungochema.